Yo Terry, funza vado na brango vanoputsa nyaya. Alelelelelele alerikale ingawaniwa iti ukaneta ipapo ndaipa ndakubereka ingawaniwa iti ukanzwa nzara ipapo ndaipa ndakubikira badinansekutodiba fankademo relationship yatozara zvichemo mamessage pa WhatsApp ari kuti nemo uri kuita neuyu neava namwanyade asempoto getorese nekuda kutsanganidza tesempoto asempoto ndaramba bebi zvekusanganidzwa tesempoto asempoto getorese nekuda kutsanganidza tesempoto asempoto ndaramba bebi zvekusanganidzwa tesempoto ndamuka monas ndapinda tonas kunotsvaka ndai kunotsvaka madollars after my work sarobata same place nabrango ese ndovasira kuras iwewe chaunogona kungopakura pandavhara vanosara vachivhura sempoto vari vasiti uchipakura ndokusaka ndazvibuka ndazviramba asempoto getorese bikuda kutsanganidza tesempoto asempoto ndaramba bebi zvekusanganidzwa tesempoto asempoto getorese bikuda kutsanganidza tesempoto asempoto ndaramba bebi zvekusanganidzwa tesempoto tayaunoita ndite yandoita ndinosvika kupi moyo uri bita stori beta ndare ndatokuita zvesempumkumina noda bedroom azvinonfita ingawaniwa iti ukaneta ipapo ndaibva ndakubereka ingawaniwa iti ukanzwa nzara ipapo ndaibva ndakubikira badinanso kutodiba fankademo relationship yatozara zvichemo mamessage pa WhatsApp ari kuti nemo uri kuita neuyo neaa namwanyade asempoto getorese bikuda kutsanganidza tesempoto asempoto ndaramba bebi zvekusanganidzwa tesempoto asempoto getorese bikuda kutsanganidza tesempoto asempoto ndaramba bebi zvekusanganidzwa tesempoto ndamuka monas ndapinda tonas kunotsvaga ndai kunotsvaga madollars after my work sarobata same place nabrango ese ndovasira kuras iwewe chaunogona kungopakura pandavhara vanosara vachivhura sempoto vari vasiti uchipakura ndokusaka ndazvibuka ndazviramba asempoto getorese bikuda kutsanganidza tesempoto asempoto ndaramba bebi zvekusanganidzwa tesempoto asempoto getorese bikuda kutsanganidza tesempoto asempoto ndaramba bebi zvekusanganidzwa tesempoto.